Amira pakuti kuzama kuita Amira zvitonda zvechokwadi ndauyawo pano nenyaya yangu kwandinogara pamba pandinogara. Saita dambudziko rinonhuka cherero vari kuuya vachicherera patireti makombawo ndaona sei zviriitika zvinodaidza kuona inini murume wangu akafa 95 tatira kazi 2 murume wangu afa 95 andinaona ngochera vachiuya chichera maiguru vangu akafa 93 anombozva sokoro kuti munhu ndwekwacherera but vanhu ndekwacherera rungoyechera padhuze vamba ipapa pateri pangu pandinogara achingoti pese porugara pese apa ndipedzi mundo wese ndwei naona sei izvozvo zviriitika zvichitaurira indakachinguka nemurungu zvichitaurira boniwo nenyeritika ngandichina atati ayo ngetendi kwamakwana kwasapu tenda kwasabhuku kuri nyaya zvangoti inini nanongozimuka ngwangu ukachirwa ramba chitanga ende kwachangamira tasvika vangozimuka ndei ngwachikuti saka uramba ngochera izvi zvavhaisa gomba ritereti kupedzisa kwemiti waisa chiza chawo tanaisa izvozvizvi tenda mambo kwamzvara tosvika totaura kuti tozviri kuita ngokuti saka zvangoti inini nyaya inini yanetsa tatonga nditonga futi kakawanda saka inini ndakuti nyaya iende mberi aizvozvi vatangoti nyaya ingari iende mberi shu saka munokwana mambo ndasvika Okay. Apa mungkin langsung? Kau mau kerja? Yes. Yes. Ndimi baba mjini. Ndi ndakachengeta. Akasombiwa ndi baba wangu zvirakare chikoro ndinongedzerwa kuzi munda uchi ndipo munda unozomaniwa nemina wako saka munda uyu ndiwo ndandi kungorima asi chakazonetsera chekuti mashure apo nyaya yavo yaenda pasabhuku nyaya yakatongwa ikaramba kupera mushure mekunga pakamiliwa aita anoziva kuti nyaya yangu haipereri panapa asi nyaya yakatanga ngeyekuti wakatanga wagara dare ndounozi Solomon Chanaka wari vega wapanana munda iwo wakumusoro kweminda iwoyo wakaita mumwe wacho unozi kudavhati wasaidhezasi saka ndipo pakatanga nyaya ini ndaenda kotema huniwo munhu ndiko ndakaenda kumagrosi ataona akutema Akawapa ndiani? ndiSolomon Chanaka. Solomon Chanaka aiwapa achiti ndiani? Ari ani? Aiti ndimudare wamuzvinari mupangusa kungobva kudare kokuuya kuti kwamisa imi mbobva madini ini ndipatakaenda pasabhuku wawana kutema miti inobuku wantuti kwazimuruliwa kwasi pasabhuku ndopatakaenda pasabhuku kuya nyaya idzaidzi awakabva kuti nyaya daipereri pana paida kuenda kudzimba ukuchi kudzimba kwacho ndokwakuina Solomon Chanaka wa pane gore raitika kuti muzvare wakanga akusimba kwe3 months ndobva zvakaitika nyaya ino saka nyaya iyo yakaramba iri kunetsa svika inini ndakati ini handina zvandinoziva munhu akanipa munda uyu ndibaba wangu saka nyaya yamukuta kuti munda ngewenyu imini handinyarambe kufukidzana nemini asi kuti baba wacho wakanipa munda uchiripo mai wakanipa munda uchiripo wanipiwa vana mai vari munomu mawaenda ndauya navo imi makapiwa nani pamusoro mafuta ini ndiri sanodanga ngati apa danga mukoma vakarora gore ra1975 ndopa waindogara pa75 kusvika napo akazorora maiguru ava muna 85 ndopa vakangosvikira vachigara vachirima kusvika nhasi saka imini vaigara murume wavo nevakadzi vake ipapo sei mamusingavabvi sei makamira kutanga kutofa kwemurume wavo
wakauya kokumbira munda kuna baba ndi murume weafa ari kumbira mukadzi wekutanga uzi minda yangu yatorwa nababa munikurewo baba kana muchiti kukumbira muruti akati azikumbirawo pekumborima tiri kutsvagawo minda statement yarisingadi kuzwa paland ndeyekuti ndimbokumbirawo kurima mbichana hakuna chakanaka. Imini vanhu kuda kuya kukrema izvozvizvi ndimha kuti akanga akapiwa asi angasina kuva zvachose. You were not part of the agreement, so you don't know. Mamuripo here paakapinzi mamuripo imamudza mandati mwana mudoko ndakasongonokuti vanhu vakaoende uchazorima mamura saka mamuripo ri mamakura ri 1975 muigore ripi 69 saka 75 mine 6 years ndimo makaenda mumeeting muine 6 years hawana kuenda mumeeting wakauya kubva kuna baba wakauya kubva kuna baba ndobva madaidzwa nababa emimi kuzouya muteereri nyaya havari kungotaura navanhu ngomba matati izvoisisiwa saka mamusi mamusipo mamusipo here mamusipo ndo kana kutaura chokwadi ndo ndinoda maningi hazvo. Saka in this case bambo hamuna chamunoziva ndizvo panyaya yeminda kuti yakafamba sei hamuna chamunoziva zvamuroda kuti nyepera kuti baba wenyu akakupa yeminda akazopa uyu achitaura kuti ndiri kukupa mbichana orit zvomakazwa kumuseri kwekicheni wakati uri wakazari nekumako nemagari baba ndiyo ngatoziva kataura saka ko kana nguva yavo isati yakwana yakawirirana nemufi ima akupata sei wakaziva kana wakadzi wako wachazodzosera rendi iyoyo kuwana wangu kana panofa wakadzi wako wese ino wakadzi wachipo wasati wafa iyo ngaisataura shuwa kuti murume iyoyo anorora wakadzi 2 3 4 ati orora wakadzi iwo asina pekuwaisa kurora mukadzi weko yekukumbira lendi yekuisa mukadzi wekuna wako ndizvo here baba babutaura ndikutaurawo zvandakazwa hamuzivi saka makazwa hamuzivi magumba baba ndoti ndikutokere magumba here bambo panyaya ibambo hamuna chomungoziva babambo muri unodawo henyu lendi asi chamungoziva bambo hapana akamazwa bambo because aifanira kunge atoya ari apo achitaura nenyaya yelendi iyoyo kana ari yemuridzi welendi iyoyo ndibaba wenyu not inini kana ndonye baba munotaura kuti mambo maresva mambo hamuna uresva bano kuti kana pandakatongwa ndakati akakupa lendi iyoyo wautaura ndibaba wako handiti which means munhu anoziva nezvelendi iyo ndiani anofanira kunge auya mudare munomu achirwira lendi iyo ndiani kwete ani kuuya kwenyu mibambo kunobva kwarakidza kuti muda kuziva zvamusingazivi mapazwa bambo ichinotauro hwangu lendi ngeyenyu here baba rendi handi yangu pangeya baba haisi yenyu kalenda kana lendi isiri yenyu bambo ka kana ari baba wenyu haisi yababa wenyu kuti baba wenyu chaichintaura takasiva baba wako sekundotaurawo kwamukuti vanhu makasiva baba wenyu baba wenyu usiri mupenyu because baba wenyu if you're talking of nyaya yekuti zvinhu zvakaitwa 1975 imi ne 6 years imi nemi takasiyana negore madziko saka tese chakwata tisati tabarwa tatiteshe tinoziva vaiwendei zvakangofananawo neuyo akakutiwo mukoma wangu wakatanga uri ma1975 atoriwo mudoko uyu tinokwanisa kumubhirivha wai
because mukadzi wamukoma ndo paika iwe wanga usikagara. The fact yekuti ndiye akachigara ndepari because uyu wagara ndakabadza wauya kogara nhaka yamukoma pamusha wamukoma haana kutora mukadzi uibo kuti wagara nhaka wobvaenda naye kumba kwake. Aiwa iye ndiye watotisa kumba kwake kuuya kuna mainini ende chateera kuna mainini ibota nelendi. Kwakarongeka uko kune musha kune lendi bota ririko ndosaka bambo wata ndinouya maiki ndinouya because dai uya anga asina chiro bambo wada yazinambodzika asi uyu akaziva kuti paari ari secure ngepari imimi ndiye imwe ada kumbisa asi ngepari pavari kugara havana kudziwapo ndo pavari kugara. Nyaya iri kunge kuti kwavari kutaura kuti uyu ndo munda wedu uyu ndopatotadza kuwirirana nekuti munda wavo ivo ava nyangwe maiguru wanga wachii maiguru ndiye vairima ava minda yavo yavakatosiyirwa nyangwe ndimaiguru matopedza airima kuseri ndiani airima kuseri ndiani airima kuseri ndiani pindurai akarima kuseri kunde maiguru ndiani maiguru wavo maikuru wani wavo mini kuti ndepani mini kuti ndepani mini kuti ngepani apa ndingatadza kupapindura pane pandandoda kuti nditaure izvaipapo dai kuti maikuru avo andi wana wamaikuru wakure mukomana atone 40 years 40 years 40 years musikana mukuru wacho ndimuna 75. saka izvozvo izvi mukomana mukuru akauya nhasi achiti ndakurima minda yamai wangu munodi Mundurai ndimi murupo ini ndikuona sekuti changamira ava varoda minda yekutengesa kuti minda imwe yavakasiyirwa nakasiywa namukoma wacho izvai dai nyange waroda minda yekutengesa wachida minda yekutengesa imi haruti basa renyu rekumiswa kutengesa minda because haminda meiba hamusi president land yemuzimbabwe yese belongs to the president istate land. Saka imi masimba ekumiswa kutengesa minda mune mapirana musabwe mundoro munhu ati saka chindogaraiwo munhu because engoro mangu yako nditaura naye kuti maakuda muda kutora minda iyi because wari kutengesa wari muruda minda kutora inyimi because wari kutengesa ko madi kundotenga kana muruda inini handisi kuti ndoda kutora munda asi kutouyawo kunoku anototora zvakanaka kuti handisida kutora munda mimi mutibatsiro saka ndauyawo inini kuti ndikubatsirei kwazvika kubatsira kwamuda kubva kwandika kuti ndikutaurei kuti mudziwe munda ndiya kuti musakane handiti ndokubatsira kwazvika ndizvo pasaite chii noise. Saka inini ndinoda kuti inini manditaura chokwadi senge zvomaita kuti ndakutoziva kuti munda uyu ngewani because inini handingakwanisi kuchinja chinhu chakaitwa 1975 ndoda kuchichinja 2025 which is 50 years down the line. Angamona nyaya chibairo
kuti zvinhu zvakaitwa 50 years ago ndoda kuzvichinja nhasi. Kupese baba wenyu aripo? Yaripo wakugara. Ngauya. Wese na mama. Ndina baba. Baba uyai. Aswali bambo tamudaidza isu wapwere. Nyaya bambo ndikutoda kuzwawo chokwadi hangu. Ndizvo ndikuda pasi pano. Handidi kuti vana wakana wachinyeperana kana kujomborana zviro. Hazvina kunaka baba. Tingoda kuti vanhu vagare zvakadini zvakanaka. Mupwere wenyu nemuroora wari kurwira nzvimbo. Wanya wari kudii wenyu wakudii. Ndizvo here baba. Ndange panzvimbo yangu nzvimbo iri yangu Tezara wakauya achibva akumbira kuti ndiashaya pekurima kumwana baba munini wangu vanditorera minda wezvawanda koti ndibva ndati ndikati raiti rima unekusaiti utezara kubva arima shuwa dzakanaka tikati usasime chimwe chinhuba ndikubva arima zvakanaka nokuva paakaita 2 years kana 3 years aibva andoshaika iye wakakumbira wachona. Ndizvo ndiridziziva nzvimbo inori yangu ndakandopedzesa. Makafa rini? 62. Aibva afa rini? Akafa rini? Chokuma akafa 96. Akafa 96. Baba wati wakafa after 2-3 years, which means kwa 65. Ndati mati wakafa after 2-3 years kuma 60 achiri mati 62 ndo pamakamupa and iwo vafa rini asi kuma 65 ivo ndo paakafa kubva 65 kusvika izvozvi papa rurima ndiani? Ndii mamurima? Ndaitori makofu. Uyu mwakapa vaizana? Bonasi? Mukoma yeza? Anonzi bonasi. Zvino bonasi wakafa 1996. Bonasi wakafa 1996 baba. Haana kufa 1965 wakafa 1996. Saka mama mulima mese na bonasi panzvimbo imwe chete. Muchirima panzvimbo imwe chete yavakamupa iwe. Imimi kusaidi iye kusaidi. Saka kusaidi kwake izvi zviri kurimwa ndiani? Hakuna shuru kurima. Hakuna kurima. Kwa bonus. Saka ndiye kwa bonus. Ndakagara nilo libekwa. Mapedza baba, thank you very much. Thank you baba, gara you mas. Gara you mas. Gara you baba, baita gara you mas. Maita baba mapedza nyaya. Kwa bonus ngekwani? Saka chiendai kwa bonus wari mekwani? Kwa bonus. Wasiwe kwa bonus mori makwani? Kwenyu. Tatenda. Thank you. Ande.